Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe tinokukurudzirai kuti muite subscribe uye kuita like and share nyaya dzatinokuunzirai pano. Vanhu vaviri vakarasikirwa neupenyu mushure mekunge varumwa nenyuchi idzo dziri kunzi dzakaenda dzikadenwa neumwe mukomana zvekuti vanhu vaipfuura vachifamba nevanotengesa uye kugesa motikari padhuze neart gallery pafenzi yeHarare Gardens vati ivo vakatopona, mwakapona nekumhanyira muimba yakavharika, asi umwe shamwari yake yaaitorara nayo yakarasikirwa neupenyu uye wakatozokwanisa kuendesa maini vake kuchipatara vakanga varumwa nenyuchi. Tataura nemumwe wemurume akapona pakurumwa nenyuchi idzi asi akatozvimba kumeso nanhasi uye akatozoenda kuchipatara neambulance kunorapwa ikoko. Murume uyu ati akapona nekumhanya uye akatozopedzisira asisatooni zvokuti akazenge atongorara pasi arumwa nenyuchi idzi. Chakatika ndechekuti pane mukomana anoita kunge aiseti saka akapinda ndobva adenha nyuchi mukati umu. Saka time that the moment yanga tiri panapa ndo yatakada kuti tiwedza kutaura nevamwe vangu vari panapa kuti tisangane pakutaura nekuti tichitandara kana tambopaka ngoro dzedu patichishandira, ndo patakazopinda ipapo. Sapinda ipapo ndo pakangovhurwa nyuchi dzacho dzadenhwa naye mukomana arodzera muridzi ari pabhazi apo, ndo akabva atirumisa nenyuchi idzodzo. Saka ndatozomhanya kunopotera apa maziso ese afoshirika ndisachatooni, ndo pandakazoya ndaberekwa neumwe mukomana anonzi Fredo Papa. Ndo patakazotakurwa neambulance patakazoenda kuParenyatu. Ndaenda kuParenyatu kwanu ndo pandakazokwanisa kubuda nezuro but ndasingatongokwanisa kutomboona kuchipatara. Makatoenda mukaadhimitwa kuchipatara? Mati mimi pane munhu akapinda akadenha nyuchi, zvichirevere kuti mimi maitoziva kuti apa panogara nyuchi apa? Taiziva kuti panogara nyuchi but munhu anogara achizita several times iye achiti enovhatiza. Anotodzidenovhatiza? Zvichireva dzakatomboruma vamwe vanhu here mumashure? Pane vamwe vanhu zvacho vanotogara kudzimba, vamwe vangatori mota panapa akatozoenda achirumwa ari mota. Mumwe mukadzi anonzi anotarisirwa kunzi iye akatofa futi but angani ari pregnant. Ini ndiri kureva kuti mumashure mati anogara achizvita kuti anodenha nyuchi obva atiza. Paayimbozvita kumashure achidenha nyuchi dzaitomboruma vanhu here? Dzaitoruma chaizvo. Dzadaro nyuchi idzi dzadenhwa kana kuti mumashure padzaidenhwa, chii chaiitwa nevanhu vanoona kuti dzinokwanisa kunge dzichikontroleka? Pane zvakaitwa here? Hapana zvakaitwa but zvakazotanga nezuro kutoitika nekuti ndo pavakazoona kuti patofa vanhu, ndo pavakazotanga kuuya mvua dzipisa nezuro manheru. Pakafa vanhu vangani? Pakafa vaviri. Imimi mati makabva makanga musatoona maziso atofushirwa muchibva mamhanyiswa kuchipatara, makaonawo here vanhu vakashayika ava kana kuti zvakazosara zvoitika imi matomhanyiswa kuchipatara? Akashayika wati ndototamba naye, saka akashayikira pakona paNassau apa atiza achibva nepana pachimaya paakanokurosera kudziva, saka anga abvisa hembe, saka dzabva dzamumomotera miri wese. Saka uyu ndio ichitori shamwari yedu chaiye ataitotamba naye tichibva unotaura naye musi wachiyo, ndo paakabva atisiye ipapo. Imi makazozvinzwa kuti atisiya, inini maakuchipatara here kana kuti makatozobviswa panapa muchiziva kuti mwoyo yashayika? Iyo ambulance yacho yakanditakura yange yatozotakura iye, saka ndakazotakurwa ndakararapo, asi ambulance haina kutozotakura iye, yakazotakura inini. Iye anga atosara atoshayika. Imimi muri kuti shamwari yatinotamba nayo pano ndo pamunogara here kana kuti ndo pamunoita mabhizinesi enyu? Munenge muchiitei panapa? Panapa ini ndoita zvekupusha ngoro ndotakurira vanhu zvinhu zvavanenge vachiburuka makomba. Saka kana ndambomira basa rangu ndomboita chimbotandara also. Saka mukomana ashayika uyu ari kuchemerwa kupi uye mungazive here kuti hama dzake dzinogara kupi? But chinoitika chiri kuitika ndechekuti aimboenda aiti kuMorris Depot ndo kwaaita se kwaagara nehanzvadzi yake. Saka kuMorris Depot kumanje pane munhu aenda ikoko mukomana agara aenda akashaya but iye zita rakanonzi Libert Story. Saka pasati atomozikanwa kuti hama dzacho kuti taziva kuti anochengetwa sei. Aibva kupi paaizoya kuti azotandara nemikunoko achita basa? Aingogara muno. Zvichida kuti aigara ipapa padhuze nepaive nemukoko wenyuchi iwowo.
chii chamuda kutaura imimi nekuti mataura kuti mumashure munyuchi idzi dzakatomboruma vamwe asi hapana chakaitwa iko zvino izvi pazove panotorwa matanho nekuti pane vafa. Chii chamuda kutaura kune vanoona nezvekukontrola zvinhu zvinokuvadza kudai? Tachitongokumbira kuti kanzuro iyo yacho ndiyo yaichengeta zvinhu izvi zvinanhasi kumusoro futi kune dzimwe dziritoriko dzisati dzatombosprayiwa saka zoda kutofanira kuti vatibatsiro vekanzuro ivavo vakuru vacho ndovakauya nenzuro saka tachikumbira kuti vagone kufambisa futi nyaya yekuti dziri kumusoro kwacho dzese dzibatwe futi vadzispray zvavakataidzisa nezuro dzepapa. Imimi muri panapa pakarumwa vanhu vakawanda zvakadii? Vanhu vazhinji vaingorumwa, unongoona munhu achingomhanya achingotiza, vamwe vachingomhanya vachingopepereka vachingoenda but vakawandisa. Vanhu vakarumwa apa ndo vanhu vanongogara ipapa pamunenge muchiita mabasa yenyu here kana kuti nevamwewo? Nevamwe vaitongodariko nemarodzi sezvatirikuona zvino pari kudarika vanhu vari kufamba saizvozvizvi, so vamwe vanhu vanongofamba vasingazive so kuti pane nyuchi apa zvotongotanga kumhanya vanhu vachongo. Murume watataura naye uyo ari kuti shamwari yake yakafa muchiitiko chenyuchidzi, ati pato nomwe murume wekuti akapindirwa nenyuchidzi mumotikari uye mainini vake vakarumwa akatozovamhanyisa kuchipatara. Vakarumwa nenyuchi dzakandimomotera ndikapedzisira ndatidzira muTrafalgar umu pandadi ndopadzakamira kuya kwandiri dzichiuya dzakawanda. Tiri kutonzwa kunzi kune vamwe vakarasikirwa neupenyu, mungazive here kuti vanhu vakarasikirwa neupenyu vangani? Vakarasikirwa neupenyu 2 pandoziva. Wani mukadzi ane nhumbo anotengeserapo anobva pekansel apo. Saka mumwe wacho ishamwari yangu anonzi Liberty Stole. Liberty Stole ndatobva kuMorris Depot kunotsvaga hama dzake ndadzichaya zvanzi dzakabva kunonzi kuHighfields kwadzakugara. Saka iko zvezvo ndamushaya ndatsvaga, saka ndangosiya ndangopawo report kuvakuru vepaMorris Depot ndikati mukanzori ino auyawo kana kuti hama dzake ati mungotizivisawo iko zvezvo ari mumochari. Mati mimi itori shamwari yenyu, maigara mese apa here kana kuti maishanda mese muchiita business? Taishanda tese, ini ndaenda kumba ndichizuka muno mutaundi, saka iye aigara muno. Saka kana ndaona kuti inguva yaichaita kuti ndifambe usiku kudzokera kumba, inguva mukati umu ndoyarara mukati. Saka tairara tese taura tese, hembe dzake dzirimo ndakadzichengeta nebhutsu dzake zvese zvirimo ndakazvichengeta, imwe iri pawaya iyo hembe yake. Mama nenguva yakareba zvakadii muchizivana naye? So almost 2 years, 2 to 3 years tiri tese. Tinoziva kuti panotanga kuruma nyuchi vanhu tinomhanya kwakasiyana siyana, munhu anenge achingotiza neupenyu hwake. Imi makazoziva sei kuti umwe wangu arumwawo uye arasikirwa neupenyu? Zvakaitika manje kwandiri ndakanga ndiri kumiruko ndichigedza motikari. Pandauyawo ndichinogara pachituro changu icho pandozigedzera motikari apa ndobva ndatanga kunimomotera. Saka iye anga aripo, saka iye akamhanya nedirection yake ini ndikamhanya nedirection yangu, ndobva ndapinda muTrafalgar umu ndobva dzakamira kwandiri. Saka ini pandakazobva muTrafalgar ndanzwa kuti mainini vangu varumwa nenyuchi, mukadzi womunin'ina wangu arumwa nenyuchi, saka anga ari uko. Saka ndakatozopesana tautaura neshamwari yangu imwe yandowiriranawo nayo inogara paTrafalgar ane motikari white, ndobva tanotora tati ambulance ingatinonokera peta tiri naye kuchipatara, patayana kuchipatara muchimhanya namainini venyu? Takuenda neupenyu hwamainini vangu uzisaite kuti uzanga akamumoterwawo dzamumoterawo ndichitsanyona, saka manena nawo kuchipatara apa anoadmitwa. Ivo mainini venyu akanoadmitwa? Apa admitwa kwa 2 days. Ko imini? Ndakati ndiri munhu wechirume asi kurumwa mamarumwa zvenyu? Atasakana musoro wangu godzero yese rakazvimba, meso chako ndasaona
asi ndakakwanisa kutakurana namaini wangu ndikanowasiya kuchipatara. Zvinhu zvakaitika rini nguvai? Zvakaitika pane 2 days. I think pane 2 days. Pane 2 days zvaitika. 3 days, sorry. Dzaiva kuma nguvai? Dzaiva kuma 4 o'clock. Kuma 4 manheru. 4 manheru. Zvakaitika kuma 4 manheru ko. Pandazoenda navo kuchipatara vanobaiwa injection apa. Vanotenga ma-injections avo takapo prescription. Ninongo angatengesawo zvaanogadzira izvo zveartificial angawanawo $15 but anotenga mishonga yacho ndobva tapedza kutenga mishonga yacho ndobva vabayiwa injection. Imimi pamakamhanyisa mainini kuchipatara manga matoziva here kuti shamwari yenyu Liberty ashayika? Ndatoona kudhara ndakatogara pana Liberty wacho saka ndobva ndatozonzwa kuti mainini futi varumwa. Ndopa ndakazomhanyisa mainini kuchipatara. Liberty anga atofa kudhara pakona apo paNBS paNASA ndokwakamhanya indamhanya ichipindawo muTrafogo. Nyuchi idzi maiziva here kuti pane nyuchi padhuze nepamunoitira imimi mabasa yenyu? Nyuchi taitozviziva dziripo asi pane mukomana Gofa. Kugofa kwaaiita ipapa ndopazaitangira kuita aiita sei? Aidzigofa achiziva kuti pane nyuchi? Achiziva kuti pane nyuchi obva atiza obva aenda kwaanoenda uko ndofunga mamona anga akapfeka chireflector akatosvikodzidena achiziva kuti apa pane nyuchi apa. Ndiye akatodzidena ndiye akatodzidena ndoke kutanga here kuti nyuchi dzakambobuda dzichiruma munhu kuti dzinombodenwa hadzo asi hadziite ukasha? Ndiye akatanga kutodzidena kutanga chaichako ndiye akatodzidena kutanga kudena nyuchi idzo tasingadzideni taingopfuura tichiita zvataita zvese zvataita tichiita zvataita tichingopfuura padziri but akadzidena ndiye aidzidena. Zvino iye zvino izvi makambotaura naye here kuti wona wakadena nyuchi iye zvino izvi pane vanhu varasikirwa neupenyu? Anokuudza nyobho because psychiatrist munhu yanoita nga anomwa matablets ekuannex saka anokuudza zvisizvo mupedzisira matukana makuda kuzomurova manje kuzorova munhu kwakaipa hazvibetseri kurova munhu kwakashata saka ndakaona kuti kungomusiya akadaro zviri nani achazongozvionerawo muupenyu. Kazhinji kacho kana nyuchi dzakuruma dzisadzo dzinenge dzichingotenderera tanzwa kuti nyuchi dzakazenge dzawanda mudenga umu. Akaruma vanhu mumwe murume anga aine motikari yake yeblack apa dzakatomupindira mumotikari zvokuti murume kana asina kuita handizivi kuzanga dzakawanda dzichiva dzamupindira mumota. Ko vanofamba tanzwa maiwe netuvana akatotaridzwa imwe picha yemwana akarumwa apa ndofunga toti patara kutaura kunoko iye zvezvi kutora mumashure medu vanhu vari kufamba saka vanhu vaingofamba saizvozvi vese vachibva vatanga kuatakwa nenyuchi saizvozvizvi vanhu vachifamba saizvozvi sozo vatanga kuatakwa nenyuchi because dzagofewa dzadenwa dzisingasideni asi dzakazodenwa ndobva dzatanga kuuya kana mizvozvi mukamuona dzimwe dzichiripo idzi kutotenderera iye zvino izvi chii chakazoitwa nyuchi dziya kana dzawanda dzaamudenga dzakazodzokera futi here panzvimbo apa chii chakazoitika? Dzakazodzokera panzvimbo vakazouya veEma takataurira muchinda kuEma ndiye akazouya nemotobike apa zvikonzamira tigadzise nyaya ndo vakazouya vakazopitsa vakaspreya vakapitsa dzese nomapisirwa dzakaitwa manheru I think 6-7.
Imimi ipapo muchiri kuchipatara padzakapiswa makanga madzoka here kuti memasiya mainini kuchipatara madzoka? Tatasiya maini kuchipatara maini vanga vadzoka vanga dischargwa vatanogara uko vatasiya nzvimbo tikati tingangoramba tingorumwa nenyuchi ndopakazoyave ema manje vatavaudzawo kuti ndozviripo ndopakazoya usiku nemaspray avo nemishonga yavo ndobvavaspray ndobvavapisa mapero akaita nyuchi izvozvo baba. Tinoziva kuti dzimwe nguva nyuchi dzinoungana panzvimbo imwe dzinoungana futi pamwe dzoungana futi pamwe. Iko zvino izvi ndiyo yega here nzvimbo ine yakaungana nyuchi kana kuti pane kumwe kwamunotoziva kuti pamwe munzvimbo munenge makawanda miti mune dzimwe nyuchi? Miti I think ukuseri kudzirikoko miti mushenjere dziriko ndokwadziri. Asi pakufiritwa pakangofiritwa nzvimbo 1 iyoyi dzimwe nzvimbo sadzafiritwa. Chii chamuda kutaura imimi nekuti kana muri kuti vakafirita panzvimbo imwe chete asi mune fungidziro yekuti dzinofanira kunge dzirimo mumiti yakawanda wanda zvamungade kutaura kune vanoona kunge veema vamukuta kuti vakauya vakabatsira kufirita idzi? Inini pera chokwadi vanhu vekansuloka vanofanira kuziva kuti nzvimbo yakamira sei pane kuti varegere vachirera nyuchi saizvozvozvo vachiziva kuti kune ema kuregera zvinhu zvakaita saizvozvo. Zvakafanira kuchengeta nyoka moitai kuti ndachengeta nyoka panzvimbo yaunosenzera hazviko unodeidzawo kave ema voona kuti vangaite sei nenzvimbo ozve ema kudai vasina kuuya apa vanhu vaifa. Patofa vaviri vese vatofa izvozvi shamwari yangu chaivo my best friend wandairara naye ichiti kana ichibva kumba kundairara naye everyday akafa izvozvi atori mochari kutaura kunoku ndatoenda kunotsvaga kunomutsvaga mustepo netsoka ndifamba uchida kunotsvaga hama dzake. Tsvaga hama dzake ipo pamaridepo apa vati vachabatsira here kutsvaga hama ishamwari dzenyu? Vataura kuti hanzi izvozvo zvichatarisa mumakombiyuta zvokuti tingaite sei. Saka ininiwo ndikungoona kuti ndichaona kuti pachezvangu wangu mupenyu wangu ishamwari yangu handinomuwana ndinodziwana chete ndichadzitsvagawo nekusaidi. Tanzwa kuti shamwari yenyu akanga achirwara uye ainwawo ndozvimwe zvinhu zvakaita kuti atadze kunyatsomhanya kutiza nyuchidzi. Airwara aiva ine kensa anga ine kensa pagumbo anga ine kensa pagumbo one side regumbo anga ine kensa saka ndovonga ndozvakamukurirawo kuti adonheri pazamuruma vakafa. Aiwa tine urombo nekurasikirwa neshamwari yenyu uye tinovimba kuti vanhu vachaita kuti dzinyuchi dzisazoruma kana kuuraya futi vamwe vanhu. Advice yamungade kupa kuvanhu imini nekuti ngutaura kuti mimi nyuchi idzi dzakadenwa pamwe kune vamwe vanhu vekuti vanongozoti apa pane nyuchi apa vasingazive kuti vanokwanisa kutodzidena dzosvika pakutora upenyu hwevamwe vanhu. Advice yandingatopa ndevanhu vekanzuru ngavave serious. They must be more serious about those type of things because hazvibetseri kuti vanochengeta zvomba mavo hauchengeti chinhu chakadaro mumba mako unotomika shuwa kuti hei vanhu vanoita nezvizvi ndevapi ivo havakwanise kuzviita asi unotaura kuti dai tisina kufona keisusu dai tisina kutaura nemukuru wacho takataura naye mukuru wacho nachoti ndikutobva kuchegutu ndatofonerwa nenyaya yeizo akati hanzi anonha ndichatora make it serious ndomeka shuwa kuti dzadi dzapi. Tanzwa isusu kunzi pano pane nyuchi dzedzagara dziripo asi dzakazodenwa vamwe vachinongedzera mungazive here kuti munhu akadena nyuchi ndiani? Handina zvandinoziva nekudenwa kwenyuchi asi ndinoziva zvokuti vanhu vaimhanya vachirumwa nenyuchi. Zvoti mimi makatoona vanhu vaimhanya vachirumwa nenyuchi? Ndakagara apo pacollege apa nemudhara negitari vanhu vanga vari kunokuva ndo vakarumwa takaona vanhu vaitotiza vaitoonekwa tatiri
vanhu vakarumwa vamwe vachitiza kamutirafaga dzinoruma futi ikoko. Nyuchi idzi dzakawanda sei? Tinoziva kuti hadziverengeki hadzo, asi unokwanisa kuziva kuti dzakawanda sei? Nyuchi idzi dzadzine uwandu hwadzo nedzadzine makore dziri apo, saka dzakawandisa pese apo padzadziri nyuchi kusvika dzakazara kwese kusvika uko kwese uko akaenda vanhu vetiza vachirumwa ndo vakarumisa vanhu. Nyuchi dzikaruma munhu wana akatiza dzinoruma futi ani ari kumhanya wacho futi. Ndekuti hapana paucharumwa ukaramba wakamira unenge waakumhanya. Kuzozunza nyuchi hadzipumwe. Saka ukarumwa nenyuchi unofanira kuita sei? Unofanira kutenza. Ukangoguma inouya pano tichitaura so 1 ndikaidai inobva ndiruma. Haipumwe unongotenza kuti angozviri kuiona. Saka mimi makatenza here muchiona vanhu vari kumhanya nenyuchi dzichiuya kwamuri? Ina handina kutenza ndakagara pasi nemudhara sezvaakaita dzirume munhu akagara dzoruma munhu arutiza nari kufamba. Chii chamuri kuda kutaura imimi? Nekuti tanzwa muchiti hanzi dzaane makore. Saka makore ese aya hapana here vaivaudza kuti apa pane nyuchi apa? Ukasvika pane nyuchi usingaziyeka vanhu vanopinda ndomune toileti yedu mugomba. Saka papane nyuchi mumwe musoja akatombwa kusendika kuti musaweterepo kanzi akatiza. Ndikati pane nyuchi ipapa. Akabva adziona dzitobuda. Asi masikati kana manheru dzinoona kuti silent. Nekuti pamwe pacho dzinenge dzichimwa uchi. Saka izvozvo dziri kuuya dzakateera maruva adzo. Inyaya maruva enyuchi. Mukaona nyuchi dziri pamaruva musadzibate. Nokuti dzinokurumai dzakateera maruva. Vanje veumu vesitofarare vacho vanogara imomo vaidziziva sevaidziziva. Pamwe ndedzavo hatingazivi, never know. Mune mukoko here? Tinoziva kuti vamwe vanoti munenge mutori nemukoko, vamwe vanotoziya, vamwe vachizomora huchi. Inyuchi dzedu dzaitoziva dzinotouya nehuchi here kana kuti maitongoziva kuti pane nyuchi morega kudzidisturb? Dzakauya dzega tisikazivi kuti dziripo. Ndopa patikadziona isusu apa dzinoti dzinobuda dzoenda uko. Idzo dziri uko dzikauya apa dzikaona pasina dzinotsvaka pamwe. Dzakamboungana umo mutsecheni. Padzakabuda imomo dzazopinda apa. Dzinoruma vanhu. Apa dzinenge dzadzine vana. Saka muri kupisa umo dzinopota dzichimboita sei? Vana vai vanosara vachichenya idzo dzobva dzaita sei? Dzaenda. Ndakadzichengeta nenyuchi idzi. Asi dzinoda maperfume. Saka vamwe zvekuti vamwe vaiterwa nenyuchi idzi vanga vakaisa maperfume. Dzine mano dzadzinoda neadzisingade. Kana ukamwa dhiringi uchifamba sezvadzaita uchimwa dhiringi dzinokuruma. Ndedzegonera idzi. Dzine makore. Dzinokandira dzaikandira papa dzichienda dzitomboruma mwana vetiza vachienda nhongo. Vachirumisa indikarumwa ndiri 1 man fanira kuuya kuno ndinofanira kuenda neopposite. Kana kupinda mugumbezi. Chii chamuda kutaura pamusoro pevanhu vakaraswa neupenyu? Ini ndangotaura kuti I feel shame. Nenyaya yemukomana uyu akafa zvake. Angagara zvakachirwara nekensa. Aitambira futi mukanzuru. Saka vanozivana. Nepabhawa rirapo paseri rapo. Kabhawa karapo. Ndokwaita akapiwa mari dzake anoswera kupi. Kana adhakozoya inaye kuti anga adhakwa akatadza kutiza. Akatadza kutiza ndotenga akadhakwa. Vamwe vakakwanisa kumhanya vakadziya. Vakwanisa kumhanya vacho vanga vakagara panapa. Ndo vakarumwa neyeiwe kushayika zvoti avadai vasina kutorwa kuendeswa kuchipatara emergency dai pasipo vhuta. Nemukadzi akarumwa ainzi akazvitakura akazoendawo neambulance. Tinoramba tichiuya kunyange kwamuri sedzidziso kuti tinoziva kuti kunyange zvadii nyuchi hadzidi kudenwa nekuti dzinotora upenyu hwevanhu sezvaitika pano izvi. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.